Kufa kufela umthe Jamronte vachirova konte to pata kudetsa Jamronte muso malian zvichireva kuti kufu ngoda vari tutu vari tutu kana kwane asinga rwadziwe anoti apa anzwa mashoko makukutu chamunogona chete mfuru kutu kugona kutsoma ndudu kuti rinenge ngundu nekuti munoimba mangundu ngundu ndichiti isusu takutoramba zvekuti tinoti lamtoti topinda mangoma depoti because at bere ramba chisa effort hotline coffee cappuccino towanikwa munyika iro hatisi kuti lamtoti lastara visa kana kuti lataro martinez hotline coffee cappuccino towanikwa munyika iro hatisi kuti lamtoti lastara visa kana kuti lataro martinez hatizi vanhu vekuti tunzi notifananidza nema idioti ratidza zvakawanda we learned a lot saka takaramba kuzonocheka kunge chimoko chekwaloti nekutoti takasena nevaivaya vakaimba mangoma ana mzonga apa vachitobva kukadoma kumaplot vachotogaya kuti pamwe tinoti vachingano kuti tiri magoti my greatest of all time jeke ndichitopinda ndichiva ndichitochinjira marime because handina zuva rekuexpire handimiswe nemafaya aiwa vaivai vemayaya vaudze kuti nini ndenge choda akaspire ndenge choda vese vanodizaina maflyer pamwe chete ndemandimba nemamhonya avanohaya hotline coffee cappuccino towanikwa munyika iro hatisi kuti lamtoti lastara visa kana kuti lataro martinez hotline coffee cappuccino towanikwa munyika iro hatisi kuti lamtoti lastara visa kana kuti lataro martinez takutora pama italiano hatichitamba chigame chikasino kana takutotamba iri ndebwe tinobvisa munhu ziso zvese nemhino gumbo totichisitsinu ndopata kupinda iye zvino matrophy takatora munyika ino isusu ati we are hotline coffee hotline coffee cappuccino towanikwa munyika ino hatisi kuti lamtoti lastara visa kana kuti lataro martinez hotline coffee cappuccino towanikwa munyika ino hatisi kuti lamtoti lastara visa kana kuti lataro martinez ndichiti ndiri kochi wehondo kuita kunge Jose Mourinho nekutoti ndotaura chino nechino kuti kana vakada kuita dzungu isusu hatina shungu dzekunoimba chirungu tobva taita kunge mhungu murarabungu dzungu mhungu apa tichinatsoziva kuti we are hot like coffee cappuccino kana vane nharo ngavauye pane ridhimu rino ngavapindai mango madepoti kana vakapika vachizviti ndovane pivot isusu totokuziva kuti aya maiti yoti maziva kuti inini I am the youth wekutoti ndoziva kuti handiitwe kunge para shuti because I was sent to shoot ndakanzwa kuti kana mudinga akada kunetsa anoiswa muboot.